Hello, guys. It's been a while. It's been a long time. Ndiri kufara kukuona iwasu, ndiri pano ndadzoka ndine wasu wenyu samanyika. Ngatimbotaura ivanhu wee, timbotaura. Ngatitaure tione. Invite someone. Unozivasei kuti mukomana uyu murume uyu ari serious neni? How do you know? Zvinozikanwa sei izvozvo? That's what we're going to be talking about in a moment. I'm not going to take much of your time. As you know, guys, I'm a relationship coach. Ndinoita marriages. I coach my marriages. I coach vanhu varoda kupinda marriage. I help those who are going through challenges of separation, divorce, vane vana vari kunetsana nevarume vavo. I also do my coaching ema teenagers. Ndinoita conference akasiyana. Those who want to follow my pages, ndapina my pages angu right on top pane title. So when I come here, I address real issues of life, especially my relationships. And kune vanhu vakawanda vari kunetsekana nema relationships. Zvimwe zvacho zvawese izvezvi nenyaya yeCovid-19 iri kuramba yakangoti teke nesu. Tiri kuramba tichingonamata kuti Mwari vatinzwire nyasha. So vamwe vanhu vari relationships, they are beginning to realize mamwe traits ema partners avo avanga vasiri kumboona before. Now they are spending more time together. Vamwe mabasa akapera, vamwe shifts akareducewa. Vamwe vari kunetseka nezvinhu zvakasiyana. Saka makunge muchigara mese kana manga muchimbowirirana mafinances enyu ari right. Now reality is hitting home. Maane challenges emari, zvinhu zvakunetsa, makunyatsoona kuti munhu akamira papi. Now some of these things zvinhu zvagara zvichiwandiswa nekuda kwekuti manga makagara zvakanaka nemari. Okay. Anyway, so zvatiri kufanirwa kuita pano ndezvekuti tibatsirane. Handizivi zvese ndimi mamuzivo zvese, ndezvongobatsirana. Saka mamwe questions andinoyanawo panapa ndevanhu vaya vanenge vachiuya kuinbox kwangu. Some of my challenges andinoona pane ndichibatsira vanhu paya. Those are the things dzandinoya ndichimboadressa panapa. Kubatsirawo mumwe munhu asingakwanisi kuita sei kubhadhara for marriage coaching, counseling, relationship issues. Saka ndinombopota ndichiuya. When I'm here, I'll do it for free, and that is what I can do. Kana ndine mubvunzo ndokwanisa kubatsira munhu 1 or 2, I'll do that. But meanwhile, just try and invite someone, tag someone, get someone over here. Vakamuka isusu kunoku kuAustralia kunoku masikati chao. It's 12:30 masikati. And manheru kunzvimbo dzakasiyana vamwe vakarara. I know some people are gonna watch this video. Vamuka. Vamwe vari kumabasawo, a lot of things. But let me not waste much of your time. So mubvunzo wangu ndewekuti unoziva sei kuti munhu ari serious kana kuti munhu ari kuita zvemafunnies neni, munhu ari kundiwestera time. Because kuna varume vakasiyana. Ndichadzoka futi pano, so musafunga kuti ndongoita zvekungoda kungoti hanzi ndava pano kuzotaura nezvevarume bla bla.
one thing at a time. Ndichadzoka futi ndichizotaura nezvewo varume kuti unoziva sei kuti musikana oyu mukadzi uyu ari serious nerelationship yamapinda mairi. Inini I just simplify it to everyone. Ndongoda kuti zvinhu zviite simple kune munhu wese anenge ari pano. Handiti. Saka kune matype evarume akasiyana-siyana sekutaura kwandaita. Vamwe varume they are just there to waste your time. Havana kana direction. They can't even love themselves enough kuti vazokwanisa kukuda iwewe semunhukadzi. Anotombodawo kubatsirwa iye kuti azvidiscover, atange kuzvida, okura, oita mature. I always say marriage is not for boys and girls, neither is it for males and females. Marriage is for men and women who have matured spiritually, mentally, intellectually, and physically. Haungoti ndamurume ari mature because wane 40 years, because wane zimiri rakadai so or whatever the case. You have to mature mentally to be able to bring answers to life's questions, to be able to bring solutions to life's problems. But kune vamwe manje vanenge vachingoda kuita zvekutambisa time yako, hana kana direction, haatozine kuti ndiri kuenda kupi, ndiri kudzoka nekupi. Umwe haatozii kana nekuti chiuno changu chiri papi chaipo pekuti ndise bhande rekusunga bhurugwa rangu, underwear iri panze, mabhurugwa ari kudonha kuzasuko. Unotarisira kuti munhu akadare anokwanisa kuzokubatsira kuti muite mhuri iri sound and stable. Mune muchingoshupana, muchingoita zviro zvisina nebasa rese, muchiita zvemajokes mumba imomo. Munhu ngaakure, pane nguva yekutamba, nenguva yekuseka, nenguva yekumachuwa, nenguva yekusetla. Each stage of life inofanirwa kuti ipfurwe nayo, because ukasapfura mastages iwaye oupenyuka unoshupika mangwana. Anditi, I hope muri kunzwisisa shona yangu, ndiriwo waso zvangu. So those who want to waste your time, unongowaona nemaitiro acho, hazvinetsikana, unongowaona nemaitiro acho kuti avatsana, hakuna kwatiri kumboenda, tiri kuramba chitendera paMount Horeb kunge maIsraelites chaivo. Then kozoita vamwe vanongoda they are there to get into your pants. Vanda kupinda mubhurugwa, hapana chimwe chavari kutomboda mubhurugwa imomo, ndo mavari kuda imomo. And you can see kuti hapana chimwe chinenge chichimbotaurwa, zvese zvataurwa zviri kungopoinda towards kuti apinde mubhurugwa mako. They want to get down into your pants. And iwo ukapatawo ukaita zvekupusa zvezvezvezve, kana ungoita zvekungozhandukira zvisina nebasa rese, waakuvhura makumbo ako 180 degrees, it's to your loss. Munhu iye wanza angorara newe chete. Unofanirwa kufunga kuti okay, how many people has this person slept with? Arara nevanhu vangani asati ada kurara neni? Kwaari kubva uko, kana kuti munhu wese wangodanana naye akutongoda kupinda mumabhurugwa imomo. Unofanirwa kuzvibvunza mubvunzo iwoyo as a person. Okay? Kuti ndiri kuenda kupi nemunhu anoti 1 week isati yakwana munhu anoda kutopinda mumabhurugwa. Haana kana zvinhu zvaanombotaurawo zvine musoro. You go out for dating. Ndizvo nyaya dzese kana tumajokes kana chii zviri kungonanga ikokoko. So handidi kuti murasike ipapo. I don't want you to be taken advantage of. Kuna vanhu vanoita basa rekuita, makambona munhu anoenda pamusika uya osvika pari kutengeswa madomasi, anda kungopfanya madomasi ese, apedza futi kungomvonya madomasi, whether imengo, whether mabhanana, anokuda kungobata zvese, apedza kubata haachadi futi kuita sei, haachadi kutenga, obva oenda pamwe achingodaro. So zvakafanana nevanhu vanongoda kungo pese paaenda anenge achingoda kungojobora chete. Ndakamboya pano chitaura kuti kune vamwe varume vane maprivate parts public parts. Private parts are now public parts. Maraini maunogara vanhu vasi vanoziva zviri mubhurugwa mako. Uri murume worudzi asingakwanisi kusunga chiuno chako. Kuita kunge tsvimbo yebofu yepambare inongodhokonya nemumatoireti. Pese unoda kungopfokonya. Kune zvirwere vanhu vari kupera kufa. Saka iwo ukaona mukomana noya achingoti 1 week, 2 months, chakazodai akutomhanya akuda kupinda pai. Ndati ndichadzoka pano, musandimhanyira kumberi. Ndichadzoka ndichitaura nezvevakadzi, one thing at a time. Handidi zvekunyanya kutaurisa for too long, so I take one thing at a time. Ndichadzoka pana nenyaya dzevakadzi kuti zvibalance. Saka be very careful. Iwo vanoda kungopinda pai mabhurugwa iwaya. Handitika they are physically attracted to you. They don't even have time yekuda kunzwisisa kuti who are you as a person? What is your background? What is your vision? Where are you going? Iwewe semunhukadzi.
iwewo semunhukadzi, you have to understand kuti where is this man taking me, what is his vision, direction yake nderei, maideas ake ndei, what is his dreams, ari kumbonanga kupi. Paunotaurawo naye unoonawo paine nyaya here inotaurika ichipera, kana kuti inyaya dzinongotaurwa dzisina kana hazvina. Ukada kubvunza mubvunzo uyu haiwaya akutotaura zvimwe, akupinda neapa abuda neapa, hapana kana chinobuda ipapapo, ingori hanyekanye yega yega. I hope my shona is not too deep. Munhu akadare yeyo aripo pakupedzera time yako. Then koita varume kuti unyasoona kuti uyu munhu akarongeka uyu akuziva zvaari kuda muupenyu uyu. Even zvaapindana nazvo mukufamba umu zviri kunyatsoratidza kuti munhu akuda kusetla, munhu mature, he has now grown up to be a man enough. Anokuratidza ma-intentions ake from the beginning. It's not like ari kungoya chiti ndoda kuroora, but you can see kuti iwe wega kana une wisdom, you can actually tell kuti munhu uyu koi pane kwaada kuenda neni murelationship iyi. You will be able to pick that in your spirit and physically. Mukutaura kudai unonzwa muchitaurawo nyaya dzine musoro, and hazvisi zvese zvokuti unofanira kunge serious. Ngaawewo munhu wewo wekuti iwewe ndinoziva kuti the person who is attracted to me might not be attracted to you, according to your own according to your own understanding of beauty or zvauno admire. Make sure kuti you're attracted to that person. Make sure futi kuti uri kudanana nemunhu waunokwanisa kuzorespecta kuti uyu ndiye murume wangu, a man that you can honor, a man that you can respect. Kana uri kuona munhu wacho iri type yekuti you can't honor him, you can't respect him, please siyana naye, because umwe naumwe une wake. Mwari chaivo anoti kana shiri dzedenga hadzishayiwadzo. Saka naona kuti haisi type yangu, siya, because achasangana netype yake. Chinhu chandisingadi ndechekuti upretende wonyepedzera kuita sekuti ndo zvauri kuda. Stop being desperate. Paunoita desperate ipapo you're wasting time, and when you are desperate you can't think right, you can't think straight. And let me warn you, men are very good at seeing women who are desperate. Ndinoziva zvandosangana nazvo kuinbox kwangu. Varume vanogona kuona zvisingaiti munhu ari desperate, and they will take advantage of you. Wozoya uchichema kuinbox kwangu, ndakazodai ndine nhumbu izvo zvatonditiza, andisiya andipa mwana azodai, so ari kundirafura, ndiri kurohwa, ndiri kuita sei. Let me tell you this, ma-red flags iwaya wanga uchaona kubva kumashure uko, but you decided to ignore them, ukapfurira mberi. Kozoita vamwe kuti they just value length yerelationship, asi uchiona kuti quality yerelationship hapana. Be very wise as a woman kuti uzive kuti uyu munhu ndo type yangu here. Now the other thing that you need to be conscious of when you are courting or you are dating or someone is asking you into a relationship, munhu iyeyoyo, he has to pursue you. The Bible says he who finds a wife has found a good thing. God has moved far to the end of the end of what you are looking into before he goes back with you kuti akuratidze chi zvauri kuda. For example, when he says he who finds a wife has found a good thing, Mwari ari kuzama kukuudza kuti chi maunosangana nevanhu ivaya, vanhu vevarume nevakadzi havafaniri kuona girlfriend, vanofanira kutongoona kuti iyu ndiyo munhu wandino type yandoda kuti aite mukadzi. Ochizodzoka manje kutanga kuita girlfriend, from girlfriend to courtship, from courtship muchitanga kuzoengage nekuita semororana, but pane zvaanofanirwa kuona zvaanoti izvi ndiye mukadzi uyu wokugara naye mumba uyu. Something should connect. Before you connect physically, you have to be connected spiritually. You have to be intertwined in your spirit, in your mind. Munofanirwa kuona zvinhu nemuono umwe. Anditi? Now, stop chasing men. The Bible says he who finds a wife, not he who finds a husband. Saka iwewe give him an opportunity to prove himself to be a man enough. Kana uri kumupa opportunity yekuti azviratidze ndiri murume and he is not coming forth, he is not doing what he is supposed to do, you have to chase him, you have to fight for him, you have to, kuchesa apo uchiti ukatora phone ukaita sei uchi. No, don't do that. Unofanirwa kumupa mukana wake kuti azviprove kuti murume. Anofanirwa kuratidza zvaari kuda. Iwewe step back, let him chase you. Stop chasing men. Mwari pakatisika kavanoziva zvinotiitira zvakanaka. Iwewe kana uri kufunga kuti wakangwara stereki and you are busy chasing men, you are being forward. Tichikura zviya tiri kucollege, we used to say forwarditis,
for diabetes vanhu vaya vaimhanyira vakomana pamberi vaya kuda kunzi wakangwara steric uchiita zvimasuggestive moves zvimasuggestive. Pane vanhu izvozvi vari kuchema mumamarriage vari kunzi nemurume ndiwo wakandinyenga. Muri kunzwa zvataura? There are some women who are crying izvozvi vari kunzi nemurume ndiwo wakandinyenga ndandisingakudi, but you left me with no choice because of your suggestive moves or dance or whatever it is. Relax. Munofanirwa kugadzikana, munofanirwa kudzikama sevanhukadzi. Iye murume wacho ozvipruvha kuti ndiri murume, oita zvaanofanirwa kuita, ofighter for you, womupa chance okuzviratidza iye. Kana asiri kukwanisa kuzviratidzawo asina zvaari kuita zvine musoro, then iwewe you have to understand kuti wogara here nemunhu wakadaro iyeyoyo in that relationship kana kuti womove forward neupenyu hwako. Ma-actions emunhu who speak louder than words. Kune vanhu vane that spirit of manipulation iyaya, taking advantage of you. They will say one thing and then they will do another thing. Zvavari kutaura nema-actions hazvisiri kuenderana. Hakuna murume akadaro anokwanisa kumisa musha. It starts when you are courting, when you are dating. Don't be fooled kuti hanzi rudo ibofu uchiregedza kutarisa ma-red flags iwayo, uchiregedza kutarisa zvinhu zvinokwanisa kuzokubatsira mangwana, because mangwana unozochema. Kana achiti I love you, ma-actions ake ari kutaura here kuti he loves you. Taurai taneta, ndati ndichadzoka ndichitaura nezvevarume because handisida zvokubatanidza zvinhu. I'll come back. Okay, today I'm talking about men. Ndichadzoka ndichitaura nezvevakadzi. Be patient. Anditika. So I'm trying to say here, munhu anokuti anokuda asi achiratidza rimwe side rake risingaratidzi kuti ari kukuda. Anokuudza kuti he cares and yet he is always initiating and starting my fights. He doesn't even show kuti ari affect iwo zvinokuaffecta my emotions ako and all those things. Haamboratidzi kuti zvinokuaffecta, zvinomuaffectawo iye. He is not emotionally and physically available. Munhu ya anongoti chiro zvazvangoita, you are chasing him all day long. Come weekend anenge achingoita zvake zvemusoro wake neshamwari dzake. Even if you have plans for your weekend or your plans for whatever you are planning to do, shamwari yake ingangomudza kuti chakati, hande kudoro, hande kubawa, hande let's go for a drive. Imimi kana mama kaplana kuti mukuenda somewhere, zvatopera, hakuna kwamuchatoenda. That man is so confused. Please leave him alone. Move on with your life. Haana kwari no matter kuti wataura kuti zvauri kuita zvaari kuita zviri kurwadza, zvaari kuita zviri kushungurudza, anongoramba achingoita the same things over and over again. That is a boy, not a man. That's a male, not a man. Leave that person alone. Achoda kumbochengetwa namai vake, ngaambokura mufungwa odecide zvaada kuita. Ndiwe unongoinitiate nekuti ndo wato visionary. And yet you are the girlfriend or your partner, fiance. Ndiwe wachi. Zvinhu zviri kuitika even kune wakaroorwa. Saka munofanirwa kutonzwisisa nemi wakaroorwa wamwe wacho. You have to understand this. Now, let me just move on. Munhu wauri kudanana naye anotya Mwari here, because the Bible says, love your wife the way you love yourself. Where are they going to get guidance, direction? Manual reupenyu ishoko raMwari. Hapana chinonzi sexy relationship, sexy marriage isina Jesu mukati, musanyeperwemi. Ndakabva neko kumhunga hakuna ipwa. Muri kutaura nemunhu akatomborambana nemurume. Saka musandimhanyira kumberi. Ndakamborambana nemurume pandiri pano. Ndikazororwa, munokona. Ndazomachuwa ndakunyatsoziva zvandiri kuda. Pekutanga chachiri chibhubhubhu chega. Kana direction tikasangana hapana zvine musoro zviri kudiscusswa. Ngofunga kufara nekungojamba nekungoita zvinhu zvisina basa. Ndikatotsamwiswa nini ndototi sorry kune mukomana. Makambozviona kuti kuna vanhu vanoti sorry kune vakomana. Ivo vakomana vacho vari watowatadzira. Kuti sorry kune murume ari akurowa, okupa excuse, okumanipulate. Every time make sure kuti you sound like you are the one who is in the wrong. Hapana wari kuenda. I feel sorry for those who are already in that kind of a marriage. Ndakaposta panapa vanhu vachiseka kuti on my page, sorry, vanhu vachiseka kuti munhu anoziva kuti uyu ndiye murume kwaye uyu ibenzi, uyu munhu kwaye uchakazodai, munhu aroorwa manje mutractor yemarriage. Wamutractor yemarriage ndo paunozoona kuti bhazi remarriage raakupfuura. Kuti uchiburuka mutractor manje hazvichafambi mushi. I posted that vanhu vachiseka. Anditi, but it's reality. Kuna ari mutractor yemamarriage. Vakazoona mabhazi aakupfuura ivo vatokwira mutractor kuburuka zvichaiti. Saka take this seriously, because ndakabva neko guys kumhunga kunaipwa. Marriage was created by God to be enjoyed here on earth. Kudenga hakuna marriage.
Saka ukapinda marriage isiri kumira zvakanaka because of lack of guidance and direction, uchachema mangwana. And mangwana wakuchema, vanhu vanoshaya kuti wokudza kuti chii, vanhu vanoshaya kuti wokupa advice yekuti chii, angowo mashoko enyaradzo, uchinyaradzwa iwe usati wafa, nenyaya yekuti kushungurudzwa pa marriage. Now, kune vakomana vari violent kunzoko, vanodhugura munhu, kudada nekurova munhu, muri kunzwa? Domestic violence, physical or verbal or emotional or mental abuse is not acceptable. Unorovwa nemukomana shuwa, oramba uchingogara ipapo, wapedza kurohwa ndiwo kuti sorry futi. Unodzwa mashoko ekuti amhenu because watadza kuita something or wakanganisa something. Iye ari perfect here mukomana, ari perfect here. Unotoswera uchichema kuchemedzwa nemukomana uchitadza kuona kuti panapa this is not my thing. Ndimwari vari kundiratidza kuti move on, siyana nazvo. Unoramba wakanamatira ipapo uchirohwa nemukomana, kushaudwa, kunyadziswa, humiliated and embarrassed in front of friends and family. Uchiramba wakangoti kwati ipapo. For your own information, ndiri kunyora bhuku rangu randakutopedza on marriage, dating ne courtship iyoyi. I have a book that I'm writing, my second book. So guys, I know what I'm talking about. I know what I'm facing in my inbox. I know the situations that I'm helping people now. Vakutambura vari mumatractor emamarriage. Anditi havachakwanisi kubuda. There are so many challenges. Usaramba ukaramba namatira nemunhu because you are desperate. There are so many people who come to me. Munhu wamwari ndiri kurohwa, ndoita sei inini ndiri nherera, ndakafirwa ndazodai so, chakazodai so. Now, saka wofira ipapo here, ndozvandiri kuvunza kuti saka wofira ipapo here, paakasangana newe wanga uri nherera, chii chawanga uchiita? Because marriage haisi chinhu chokuti munhu ari kuuya kuzokurescue kukubvisa kwauri. Kana wanga uri miserable usati waroorwa, uchangoramba uri miserable, zvinotoita worse. Kana wanga uri desperate ucharamba uchitambura because waona munhu iye out of desperation. Munzisa. So uri kuti wanga uri nherera, iwe uri nherera, una kwekuenda, but munhu akakuona wamachiwa, ndiye akakuchengeta here mukomana. Une kwakachengetwa o une kwakararamira kusvika wasvika pauri papo. Saka unofanira kuziva kuti you can start all over again. You can do things all over again. Haufiri papo. Okay? Let me go to another point. A person who loves you, a man who loves you is committed to you. Munhu ari committed to you, no matter how mad at you they are, no matter how angry at you they are, no matter how annoyed with you they are, no matter how pissed off they are with you, they will respect you. There's no room for disrespect. Because mangwana muchada kuwirirana, mangwana achada kudzoka kwauri kuti mugadzirise zvinhu, mupfurire mberi nerelationship yenyu kuti muzororana. Saka munhu iyeyoyo will not run around cheating you. Kana ari committed to you, haakunyeperi, he will not cheat. He will not mess around with other girls. He will not have emotional relationships. Haunidi kumutreka kana kumufollowa kana kutsvaga zvima-apps zvekutreka munhu zvezve. Iye kana achikuda enough, anofanirwa kunge ari disciplined enough kuziva zvaari kuda. Kwete zvokuti munoita zvekutrekana nekudai kuramba uchingomuronda pese pese. Haaiti those emotional relationships. He will not flirt with other women. He will respect you. Anyway, munhu anokwanisa kuita izvozvo munhu anotya Jesu chete. Remember Joseph nemukadzi waPotifa. Excuse me. Chakaita kuti Joseph aregedze kurara nemukadzi waPotifa inyaya yekuti aitya Mwari kwete kuti aitya Potifa. Potifa anga ari kure uko zvekuti angadai akaita zvaakaita. Anga asina anomboshata kaJoseph, anonzi airi zihendisa muzimonya rino iri. But akatiza zvokuchiwa nabosi, mukadzi wabosi. Akatiza kwete nekuti aitya kuonekwa naPotifa kana kuti basa rinopera. No. He feared God more than he feared men. Munhu anotya Mwari ndiye chete munhu anokwanisa kuprotect, ndiye munhu anokwanisa kupreserve upenyu hwako iwo. Ndiye chete munhu anokwanisa kuita spiritual authority. You only submit to someone who submits to someone as well. If a man does not submit to anyone, hi Auntie Rari, I love you Auntie Rara. Munhu anokwanisa kusubmita kwauri, munhu anosubmita kuna Mwari. Haungadi kumhanya uchiudza vanhu kuti submit. Iwe uri kusubmita kunani kunhai shamwari? Naiwe mukomana uri kusubmita kunani? Unoda kumhanya uchiudza vamwe kuti submit. Submita first iwe kuna Mwari wozodza vamwe vanhu kuti submit. When you submit to God anyway, mukadzi wako hautombomuudza kuti submit. Zvinongoita zvega so. Zvinoita zvega. Submit is not oppression. Submission is not oppression. Submission is not abuse.
It's a mutual understanding, mutual honor and respect inouya only because uri kuitirwa zvakanaka nemukomana uyu, uri kuitirwa zvakanaka nemurume uyu. So hazvizvekumanikidza. Commitment inoonekwa nemaactions emunhu, inoonekwa neunhu hwemunhu, necharacter, attitude, behavior yemunhu, in your absence or in your presence. Okay? Another point that I want to bring across is mukomana anokuda zvekukuroora chako, anokuda, he can't do without you. Don't get connected to someone who can do without you. Get connected to someone who can't do without you. Zvekuti anosvika papoint yakuti he misses you so much. Kana muri kure nekure anotosha kuti oita sei newe. I'll talk about women as well. Anosha kuti oita sei newe, haatoita seiko musikana wangu, anoita kukutyira to a point yekuti unotofunga kuti nayo wedwe asikana zvakutonyanya, it's too much. Why? Because that person is proud of you. Haanyari kutaura nezvako pashamwari dzake, haanyari kutaura nezvako kuhama dzake, kumasisters ake, haanyari kutaura neprogress yauri kuita muupenyu hwako, success dzauri kuita, machallenges kana kurwadziwa, haanyari, because he is so proud of you. That person loves you to that extent. Haanyari kuti nguva yakwana, kwete zvekumhanyisana, but nguva yakwana, haanyari kukuintroduce kuhama neshamwari, haanyari kana ari tomboti munhu anga akaroora, maybe akasiyanawo nemukadzi, kana murume anga akaroora, a single parent, akukuintroduce kuvana vake, akuda kuti usangana nevana vake, munhu ari serious. That's a good sign yekuti this person is serious. And let him be a man of his words. He should be determined to be a man of his words. Munhu ane vision, munhu ane direction, anokipa mapromises ake zvinotanga newe mukati we are going for a date at 7 o'clock. If that boy turns up at 9 o'clock or 8 o'clock, unofanira kuziva kuti serious. Anyway, wazomboenda sei wega ikoko, let him come and pick you up. Ngauya akutore, moenda mese kwamuri kuenda ikoko, ukaona munhu anoti muine appointment or muine something you want to do, anongoramba achinonoka, haarespect time, haarespect turi kunzwa sei nekunonoka kwaaita, excuse after excuse. Even mukurarama kwacho kunenge kuchiitwa zvinhu zvese zvinongonzi sorry, kuchinyatsoona kuti sorry iyi haisi kubva pamwoyo, haisi kubva pamwoyo. He can't keep promises. Even muzvinhu zvake zvaanoita, maendeavors ake anoita mupenyu, whether mabusinesses kana kuti kubasa, zvinhu zvake hazviserious. Kana kubasa ari kureprimandwa, mabusiness they are going down, kana iri chechi anyari mufundisi chai, because vamwe vanofunga kuti as long as ari munhu waMwari, munhu waMwari atori organized. Kuna vamwe vafundisi vasiri vafundisi. There are some pastors, prophets, apostles, teachers, evangelists vakazvidaidza vega vasina kudaidzwa naMwari. Use the spirit of discernment to know between the good and the wrong, the right and the wrong. Unofanirwa kuziva izvozvo, because Bible rinotaura kuti kune vanhu vaMwari vechokwadi nevamwe kunyepedzera. Saka iwe ukangotira chete, ukangonojambira chete uchiti uyu munhu waMwari uyu anonamata, mufundisi, ndiani, ndiasha, ndichoir leader, ndipraise and worship leader, unowira. Hausi kuroorana nemunhu because ada kuzodoimba choir mumba mako. Hausi kuroorana naye because achada kunoprofita, achada kunonhonga tsono mukuprofita mumba. Chichi achada kuprofita nezvako, akaprofita zvakwana. Usanyeperwa nemunhu kunzi God said you are my wife. God says he who finds a wife. Mwari havanambobvira kuti ndichatsvagira munhu mukadzi. Musanyeperwa imi. Mongobwaira nekuti hanzi munonamata muchiita zvekupusa. Aiwa. Vakawandisa vanhu vari kuzvidaidza ukoko, voteya vanhu, votanga kukudyira mari dzako, votanga kukushandisa, vaita zvavari kuita. Makanganwa here mufundisi vanozviti prophet vekuAmerica vakafuta, vakashudha mukadzi 7 times from the back akafa. Munofunga kuti zvakatangira ipapo? Papa nemared flags anga aripo, but musikana uyu nenyaya kuti ndiprofeti, da kumhanyira, da nogara zvigaro zvekumberi. Munozvifira vasikana, munozvifira zvigaro izvi. Kana musiri kunzwisisa kuti Mwari vari kuti chii, unofira chigaro ichocho. Kumbako uchidhonzwa nzeve kuita kunge kamwana kegrade 1, uchidhokonywa huma iyi uchitwa sei, asi maakunze uko maimufundisi. Hatidi izvozvo. Ngwarai, pepukai, handiti pepukai, open your eyes, mature so that you can see. Bika tamushewa. Inodyiwa mariyo, inotoporwa mariyo, unosara asina chinhu. Fanike vemazuva vanonyatsotoona kuti sister Gladys akomana, ichi chakarongeka chimukadzi chine bhanzi manje.
chero vana vasangana vakasabvisa chegumi tinowana yerendi chete patiri kuenda kuchechi. Teki newe mangwana uyai timbokunamatirai mangwana, uyai tidai so vhurai maziso, open your eyes, use the spirit of discernment kuti unoti munhu ndiye andakapuwa naMwari here ndiyero. Asana mabusinesses aGladys ari kufamba, mari yese ainoidi ari single kudai so. Musingle parent iyeyu mari yese anoidini. And kuna vamwe ari kutorwa advantage of kana mapartners awo kunzoko. Muchingoita desperate, at least ndawana munhu ndiri single parent kaini, at least ndawana munhu ndikaregedza kutodana nemunhu ndozoonekwawo nani, ndine vana 3 zviri nanogara nevana 3 kusvika Mwari vakuwisira munhu ari right for you. Anoda vana vako. That's another sign kuma single parents. Ukaona munhu wemurume asingadi vana vako, siyana naye. Asingabvunzi kuti pane musiyano. Ukaona murume ari kuti adanana newe as single parent achikubvunza kuti vana vane chikafu here, mwana wabhadharira fees here, mwana aenda here kuchikoro, vana vadya here, ziva kuti murume ari serious. Whether akambororawo kana kuti haana, if you are a single parent and une boyfriend yakadaro iri kukudza kuti vana vadya here, vana vari right here, uri right here sweetheart, zvakazodai, ziva kuti it's a good sign. Koita vamwe vanouya murume unonzwa vana varara here pafoni apo mangwana ungezidzoi, vana varara, are they sleeping now? Chaanoda kupinda mubhurugwa chete, iwo you are getting taken advantage of. 17, 16 men uchingorarwa chete, varara here. Hausi kudzidza sei kuti kwawakabva uko hakuna zviri kuitika. Wakazviita zvakakubatsirei, wakavhura makumbo zvakakubatsirei. Hausi kuona kuti munhu aserious, hatodi kunzwa nezvana wako, anotoda kunzwa kuti varara here kuitira kuti paanouya asvike wakarara. And unofunga kuti munhu akadare anokwanisa kuzochengeta vana ivavo, kunzi uya muone baba wepamba pana. Be clever, be wise. Ndati muri kutaura nemunhu, ini ndinotaura hangu zvinhu zvine experience mukati dzimwe nguva. Experience yandinowana kubva kune vamwe vandinodzidzisa, nyaya dzavanouya nadzo ndichivabatsira, experience yeupenyu hwangu handimunodzidzisa. Now, ndiruda kupindura mubvunzo uyu. Hanzi, ko asingadi mai wako, unomudi? Unomudi munhu asingadi mai wako, unorwara here? Munhu asingadi mai wako, what business do you have with someone who doesn't love your family? Ndine nyaya dzandiri kutonga izvozvizvi, dzine vanhu vari kutadza kuwirirana, vari kurowana because havadi family yemukadzi. Kana usingadi, you don't marry into an island. You are not an island to yourself. You marry into a family. You marry into a family. Saka kana usingadi mai vangu, usingadi baba vangu, kana sisi wangu, hanzvadzi dzangu, anoti danana nawo zvokuti unonzi ndiyo wakurukura. The family love. Kune matypes erudo akasiyana, about 7 types of love, including yekuda family. Saka kana munhu asingadi family yako, iwe une chekuita naye pakuti kudini. What business do you have with someone who doesn't love your family? It's a red flag. Siyana nazvo. Move on with your life. Anyway, now, ndiri kuda kukupina namba dzangu panapa because I want to help someone. That's why I didn't want to talk too much. Let me pin my number here. Kana paine vane mubvunzo vari kuda kufona, vari kuda kuita sei, +61405. Men, I will come back and talk about women. Nhasi ndaida kutaura nezvevarume kuti vakadzi vangware vazive kuti uyu haisi type izvi hazviitwi izvi. Okay. All right, so let me pin this number. Can I do this? Right, ndapina namba dzangu apo. Vada kufona nemubvunzo, ndiri kuda vanhu vari serious chete, vari kuita zvemajokes, muri kutondiratidza kuti hamusi mature enough. You are kids, and I'm not going to deal with vanhu vanenge vari vana vadiki vasiri kuziva zvavari kuda panapa. Ndinongokata ndotopfuurira mberi. I just want to help someone who is actually genuinely needing. Mati munodzoka nayo rini part 2. Taurai. I'll see what I can do because I'm quite busy. I'll see what I can do. Now, and ukaramba uchingotera Simery's diaries iyo uchaona zvapo ipapo. Right. Ndandichiti zvoni, there are some people who can't come. Anditi kuzobatsirika because havana mari yekuya. Anditi ndakudza panapa I do for free. Kana ndichita pama pages angu amaona ndapina pamusoro pa Facebook, ndinoita for free. And I usually want to balance things. Kuti, yes, I have my own company as a relationship coach, but at the same time, I love you guys enough. Kuti, kana ndauyawo pano, ndinokubatsirai, ndobatsirawo munhu anokwanisa kunge asiri kukwanisa kuita se, kuafforda kuuya kuzoita se, kuzobatsirwa professionally on a personal basis. Ndinokwanisa kungokupa wangu general answer one anditi.
Can't see number, your number. Ndaipina papa, Mylian. Ndakaipina papa. Iripa. I've pinned it here. Please. I hope you can see it. Ndaipina pakanzi SIS MELLY's diaries yakapinwa iyo +614 ndingodaidzirawo zvangu +614 058 64800 +614 058 64800. Okay, it's an Australian number. Ndiri Australia, right? So, like I was saying, how do I see your number that you have pinned? Hey, Mylian, write it down, my darling. +61, it's pinned on there. +614. Kana uri kutadza kuiona isa mubvunzo wako ipapa. But it's +614 0586 4800 +614 0586 4800. Okay, so come along, put your questions on that number, or you can call WhatsApp, please. WhatsApp call, WhatsApp. Let me see. Let me see. Okay, all right. Let me check. Thank you, Tete. Let me see. Those who have questions to be helped for free here, feel free. Just reading through my comments and my questions. Evanu. I know, long time, guys. I know some are saying hello, long time. I know, but I'm here now. I am here now. Okay, there's a question. How you end up with your name question here? How is a relationship question when it's men without look? I told you guys that I'm coming back for men, okay? Guys, why are you inclining to men only without looking the other? Why are you so uptight? Anyway, thank you. Ndanzwa zvamataura. Yeah, niko conscious, but zvajimi here vasikana. Seems like someone told you about my situation. Thanks, ndikudzidza. Thank you so much. Kudzidzisa kuti vakadzimirai kuvhura makumbo pese pese before kurohwa. Ndazvitaura wani kuti musaita kunge vanhu vari pamusika vanongobatwa. Musaita kunge madomasi ari pamusika unongobatwa nevese ari kutenga neari kutenga. Let's take the issue on both sides. Taurai ndati ndiri kudzoka. Thanks nekuraira vakoma. All right, you're welcome. Who else? And the other side next time. Okay, all right. Pana kunaisa mubvunzo wandiri kutsvaga panapa, but if a man is serious about you, he introduces you to his siblings. Okay, someone is just reiterating what I was saying. Aiwa vamwe vavo vanodaro achikunyepera zvelava hazvina fomina. He includes you in his plans. He calls you very often, more than munhu ari kungotaura zvandandichitaura. Zvinonetsa nekuti rudo love mazita evanhu. Amen. If a man is bad, you can tell by the way he prefers texting more than calling. Obviously, it's because there's someone else he's entertaining. I know, Peraman. What are you doing with a man who doesn't want your feminine? That's a red flag already. Okay, it's someone who's just writing. Shitaura. Mati munodzoka nayo rini part 2 taurai. It's a bit hard for me to say that. Pane munhu ari kufona pano. Let's hear. Hello, caller. Hello, Auntie Mills. How are you?
This is Gladys. I'm not anti-males. Or is Gladys? I think I've saved the number wrongly. Let me try to check if it doesn't matter. Talk to me. What's your question, my dear? Oh, okay. I'm just watching your live video. I'm not sure if it's you. Right. Ndini zvenaidia anditi ndiri kuudza here kuti ndini Gladys ndiri pana wasu nyangu yakamira kudai asi wandiwanzira iwo ndakafanana SIS MELLY here ndakafanana SIS MELLY uri kundiona pavhidhiyo apo ndakafanana SIS MELLY here inda uchiwanza iwewe unorohwa naSIS MELLY amheno zvako ini handisi kayellow bone kaini ameno pfungwa dzangu mufundi makusenano munyaya mamuchitauraka mamuchita kunge munotondiziva kuti wange matoudzwa kuti ndiri zviri kuitika sei muupenyu hwangu mufundi nyangu yakamira kudai so guys muri kunzwa here? Are you hearing what the caller is saying, guys? I just want someone to put some likes or whatever it is. I just want to know kuti muri kunzwa here? Can you hear what the caller is saying? Go ahead. Okay. I'm saying I've been in 2 failed marriages. One in ndine vana vaviri. Then the other one here ndakazopinda. I thought kuti ndanga ndave mature enough because yekutanga ndandichiri young. So the other one ndakazopinda ndakafunga kuti aiwa izvo so ndave a mature person. I could do everything zvinonzi zvinoitwa nemukadzi, whether ikuhama dzake, whether kuchi. I could feel kuti ini ndave mature ndave right for marriage. But pandawira the other guy anga ari aida vakadzi stereke, saka I was the third wife. Ndaifunga kuti ndiri the second. Then later on to realize kuti akatomboita mumwe munhu pakati pangu. Then ndobva ndasiya because of this second other wife. But now ane wechifo. Then ndasiya ndobva ndaita move on with life. Then pandasanganawo nesomeone pandakasangana naye we same age nemukomana naye 5 months down the line. Saka ma-red flags ndakatanga kuona ndekuti akatanga maphotos emusikana wake white ex anga asingade kumadeleta. Ndibva those were the red flags. Then the girl bazodzoka from abroad ndobva angoisa profile status. That was the end. Pandasiya nazvo. Then I fall in love with this other guy who I'm currently in love with. It's a month. Then problem now is this other guy vanditi ari namukadzi ane vana 2 mukadzi wakasiyana ndopanda it was okay for me. Then this guy is mature. Akura tine age difference about 16-17 baba. Ndikufunga kuti pamwe ndazonyatsowana munhu chaiye mature. What do you call mature? What do you call mature? Munhu arikuita zvinhu zviri right. But the problem now is apatika aoneke weekend yacho tisingaendi basa. Iye akanda remaoko anozviitira weekend yacho ndisingaendi basa. Amuona namsaka is as if it's love yepafoni. Then problem ndakaita one ndeyekuti we indulged in having sex once. And after that zvishwa ndokanzona kuti he has changed. Anogona kutokuudza kuti my mother ndavaudzapo shuji, my aunts, my sisters, but alright, let's chandekoro kuti tofanira kuenda weekend hapana. So ndinonyatsofila kuti zvamamuchitauraka I made a mistake and ndinonyatsota effort yese kumufonera even kusenda ma-messages ekumhoresa. And dzongwa ukatoda kutomubvunza kuti why are you acting strange, anobva aita kukumanipulata zvoti ufunga kuti iwewe ndiwe utone dambudziko ndiwe neproblem. So I think okay, zvamamuchitauraka. Okay, my sister, I'm so glad. You know, these things here, zvatinoya tichita panapa. In hangu, you know, SIS MELLY knows this. When I come to this page, I come to teach.
ndoda kuona umwe munhu achifara muupenyu hwako. My sister, I want to tell you this. Singleness is not a case. Kuva musinguru achisi chituko, pane zvinhu two. Handiti? It's either you need some help kuti ukure kuziva kuti kuva single achisi chipo kubva kuna Mwari, achisi chituko. Now, when you begin to realize that you endeavor to be the best version of yourself, unoisa effort kuti ukure iwewe spiritually and mentally, psychologically, intellectually as a person, kuti unakirwe noupenyu hwako. Unakirwe noupenyu hwako as a single. Anditika? Yes, you want companionship, you want to be cherished and to be loved, but there is time for everything under the sun. Kumanya, ukada kuzvitarisa, nyaya yako kuteerera, ndoziva kuti there's more to it than what you just told me. But, yeah, true. But ndichiteerera zvawataura, pane desperation karipo. Pane desperation karipo. Don't be desperate, my sister. Now, maturity haasi kuti hanzi tine musiyano we-16 years. Munokwanisa kuita musiyano we-40 years. That's not maturity. That's growing old physically. Don't start me. Nasi handisina zvokuparidza. Now, unofanirwa kugara pasi kana wabuda murelationship. Unogara pasi wozvibvunza chichaka. Be objective with yourself. Don't be subjective. Don't be playing a blaming game. Sit down. Wozvibvunza, okay, in this relationship iyi yandabuda iyi, chii chandakakanganisa, chii chandakatadza kuona, chii chandaifanirwa kugadzirisa ndisati ndapfuurira mberi. Am I healed enough? Unozviziva kuti kune vanhu vari kupinda mumaraelationship kuda kuprova kuna ex kuti ndichiri kupisa, ndichiri kutemwa dzinobuda mukaka, kwete even ropa. Kuraramira umwe munhu, kutakura umwe munhu musoro mako zvekuti anokudirecta nekwauri ufanirwa kuenda because uda kuprova point. Pinda murudo because nguva yakwana and it's the right person. Kwete kupinda murudo because uda kuprovira ex wako kuti uchifunga kuti unondisiya, uchifunga kuti hanzi nekuti wakandipa vana 3 unofunga kuti hakuna kwandichaenda. Unonobondera futi as long as you do not, the moment you change your perspective to life, your purpose changes. Your direction changes, your passion changes. Wapedza kunzvera kuti chii chakakanganisika previous relationship, then you go to tell yourself I want to grow better than. Unoziva kuti pano paunokura zvekuti ukatanga kufunga kuti munhu andaimbodana naye, ndakadana naye seiko, murume wandakaroorwa naye ndakambororwa naye sei, because now you have become so better. You have become, there's this pigeon English, not from better to better, from one dimension to another, from one realm to another. Ukakura like that, unotanga kuzviseka wega, so kutonzwirawo ex wako tsitsi kuti zvakambofamba sei, how did I even end up with this man? I was still childish. I was still a woman. I was still a female, not a woman. Now, my sister, I want you, after ndapedza taura, I want you to pause. Pause. Yes. My very first point here was stop chasing men. The Bible says he who finds a wife, not he who finds a boyfriend, not he who finds a partner, a fiancé, a husband. Kana ukachesa varume uchavaramba uchivachesa nekusingaperi. Chasing a man he's actually telling you he's not interested. Ndambokudza kuti kune varume, they are very good at manipulating you because they want to go down to the pens. Adapinda mburugwa macho emomo futi asida kushandisa protection. Ndiwo futi unobvunzwa uri pamapiritsi here. Vedwe, inini machira ndinoita chirwere cheedzika. Mungandituka zvenyu mungaita sei. I feel sorry hangu for those who are already suffering from it because of circumstances of life. But kana uchizvipinza machiri wega, be very careful. Kuna vamwe vakapinzwa mazviri because murume kana mukadzi anga promiscuous. But kana uri musikanaka uchichitsvaga wega. Remember, I'm also a medical person. I'm a medical person. Ndoziva zvandikutaura. Munokwanisa kufurwa kune ma-ARVs. Some people attacked me the other time kuti hauzivi zvaunotaura. I'm a medical person. Ndoziva zvandinotaura. A critical care area medical person, not just an ordinary one. Now think of it this way. Nasi andinoziva kuti zvinhu zvokudonetwa zvinosvika pazvinoperera. Nasi unoyu munhu ari kuti donetera ndati ma-ARVs can cost you $8,000 per month. Did you hear what I said?
Yeah. Ndati per month kutenga cash kudai so. Ndoziva zvandotaura, I did my research. Now, just think of it this way, kuti nas madonations kari kuitwa kuAfrica. Kwandiri kunoku hakuna madonations ema-ARVs, hakuna. Okay? All right. Donate, but they look after each other. But ukauya kuno uri visitor, uri HIV as a visitor, you buy for cash. Okay? This is why you see vanhu vakawanda maybe vanozotadza kukwanisa kubatsirika kana kuita sei kana kutomboti auya mushonga wapera abva nokuAfrica. We are now struggling because you can't afford them. Ndati ndakaita research saka musandipikisa ndisi mumudhi iyoyo. Now, think of it this way. Zvinhu zvekudonetwa zvine pazvinoperera. Chikafu chimwe chaimbodonetwa kudhara hachichadonetwi kuAfrica. Hembe dzaimbodonetwa kudhara hadzichadonetwi right now. Ko munhu ari kudoneta ma-ARVs akafa nhasi. Ma-organizations ari kudoneta ma-ARVs akadecide kuti hatichada kudoneta ma-ARVs. Munhu zvinofamba sei? Unombozvifunga izvozvo? Yeah, it's so scary zveshuwa kungoti sometimes tinozvita nekuti unongo desperation, immaturity, foolishness. Let me excuse my language. Foolishness. Munhu wasangana naye 2 weeks maakutorwa zvenyoro. Uwe uri kubvunza kuti we hanzi 80,000 we, go and do your research. Uone kuti kana uchitenga ma-ARVs anoita mari cash. Uri kubvunza ka because unoziva kuti ari kudonetwa. Akanzi achadonetwa nhasi unochema, vanhu vanofa semapete. I'm telling you this. Now, my sister, Mwari pamwe Mwari hawo vachide, Mwari vane moyo murefu hawo kuti uchiri healthy like this. Look after yourself. Zvinhu izvi zvinoya zvichipfuura izvi. From your lesson today, I'm thinking of and I'm also against even deleting the phone number. If he wants, he will chase me. Usadelete. Au mhanyi zve. Au delete number. Inzwa zvandu. No. Inzwa zvandu. I delete number muna nenga ndi. Inzwa zvandu kutaurira. Atongezifi. Chinzwa zvandu kutaurira. Au mhanyi. Okay. Leave it like that. Okay. Be disciplined enough. Leave it. Usabloka munhu. Let him chase you. How are you going to know that he's chasing you or not chasing you? Kana ukambloka. Yeah. Siya yakadaro. Uona kuti anokutsvagawo here, anorwadzawo nezvinokurwadza here, anofungawo mafungiro ako here, ari konzendi nevana here, kana kuti anongoda kuti vana varara here, kuti aone kuti auye ikoko kana kuti uende kwaari. Tawirirana here, my sister. Thank you so much. You are most welcome. I'm going to Facebook to your page. And if andisati nambofonera anyone for advice kunze kwenyu, I may not why. I hope wangu. Very powerful. I hope kuti ndabatsirawo someone panapa vedwe. You really helped. God bless you. Tiri tese mwana wangu. Unaona munhu uri kutaura naye uyu? Ndaisekwa ndichinzi Mvanai. Ndatiteereresa. Nditori nemwana. Anditi ndaisekwa unzi Mvanai dzodzidzi chichi zvakazodai ndiani anorora Mvanai bla bla bla. Ndikazvishandira, ndikachengeta mwana wangu. Handina marriage yemunhu yekuti ndakati ndapedza kurambana nemurume wangu ndakanokatanirana. Ndakazvigarira ndichizviendera kuchechi nichinamata Mwari wangu. Munamato wangu wanga uri uya wekuna Joshua wekuti as for me and my family we shall worship the only true God. Anditi kana ndirini nemhuri yangu ndichanamata Mwari mupenyu. That was my prayer and I continued like that. Kusvika Mwari vandipa munhu wekuti ndinamate naye. Pana munhu ari kufona, rega ndidaire foni yake. All right. It's okay. Inini ndakutoprepare kuenda basa. I will talk to you later. Thank you. Bye-bye. Hello, caller. Yes, my sister, how are you? I'm blessed. How are you? I'm all right. I'm happy to listen to what you're contributing is very important. Thank you, my brother. Yes, I wish
ndokumbira kuti mutitaurisei my brother, ndokumbira mutitaurisei mbichana kuti vanhu vanzwe zvamuri kucontribute. Yes, it's so helpful. What you are contributing is so helpful to the people. Muri kunzwa, just hang on my brother, voice renyu riri very low. Ndoda kuti vanhu vanzwe zvamuri kutaura. Yes, ndiri kunzwa. Aiwa, imimi ndoda kuti muwedzere volume yenyu, taurai a bit louder. All right. Ameno, anyway, maybe ndo maximum volume yenyu, but anyway, you go ahead, my brother. Yes, I was saying. Vanhu vari kutokomplaina, ndafunga ndini ndega, vanhu vari kukomplaina kuti hatisi kukunzwai. Oh, my God. All right, it's okay. Let me try. Maybe volume yangu chiregai ndizame kumbotry kuwedzera kunoku. Aha. Okay, zvinenge zvanani. Go ahead, my brother. Thank you. Anyway, guys, I'm so excited because this is my brother in Australia. I don't know which state are you in, my brother. You don't have to mention your name. Which state are you? I'm in WA. Oh my God. I'll tell you one thing. Most of my coaching clients are in Western Australia. Western Australia, Papa, book rank, my book, Another Chance, and it. Most of the people who bought my book, Another Chance, it's Western Australia. And can I tell you something? Before COVID hit, palist yangu, and you know what, I've been touring around. Ndani chifano onge ndichuya ku Perth. Like after Melbourne, I was supposed to come to Perth. I'll tell you the truth. People there are so excited about this whole thing. Mibvunzo yandinowana from Perth soccer. I can't wait to come over there. I cannot wait. Yeah, toda kutoita province yedu yekuZimbabwe. Yeah, some guys are so helpful, and it like in I'm a church going person. That's good. That's good. Yeah. So whatever I do, I present everything to God. Exactly. From a man's perspective, varume tinotarisa unhu hwako nezvaunopresenta kwandiri semurume. Right, because pane mamwe maitiro ekuti unozvibvunza iwewe wapinda murelationship nemunhu at an early stage kuti munhu uyu akambobva kupi, especially vanenge vari masingle mothers aya. Unozvibvunza kuti right, munhu yokusvika azoita single mother, maybe ane gore kana 2 years or ameno makore anenge ari single mother, akapindana nei, akasangana nevanhu akaita sei. Right, and at the same time miri wako uri kuzvikoshesa sei. Yeah, because Bible rinotaura kuti your body is the temple of God. Yeah. Saka kana temple iyoyo wakungoimwaya kwese kwese, inopedzisira yani tsvina, ende tsvina yacho zvirwere, tsvina yacho kushaya respect, because you must respect yourself before anyone respects you. Exactly. Yeah. So ndanga ndichiita kungotaura nehanzvadzi kuti zvaari kutaura zvingazvipe time, haafanirwi kumhanya. Ndizvozvo. Sezvamava muchitaura izvozvo yakuti you mustn't feel desperate. Give yourself time. And my experiences atinoita go through in life, my lessons to ourselves. Yes. Because ukatarisa mubhaibheri chaimo mune vanhu vakanga vakasviba kana kuti vakatadza zvakaipa, asi Mwari akawawanira nyasha. Exactly. So hazvisi zvokumhanya. Right, inini I'm telling you because I'm a single parent. Not out of choice, but because of circumstances. And
I sat down and reflected on my life. And ndikaita self-introspection where I went wrong and what I'm supposed to do. Yeah. Yes, because ndine vana. Exactly. Right, noti vana chete ezvinezvi ndane mwana musikana nemwana ndava sekuru. Yeah. Right. I'm telling you, my coming here to Australia was through a relationship which did not work. And I've been staying as a single parent for 3 years. And bata chinonzi mukadzi for the past 3 years. If you follow the right way, young man, I don't know asindare mara, but also not know. Mana mantiro andinozviita nokupa kuna Mwari, there is a reason for that. Yeah. Yeah. So zvinobatsira kuzvipa time. Because panapa nyaya tikutaura ndiye vanhu maturity doesn't mean age, but maturity means what you have in your mind as aims in life. Yeah, exactly. Yes. So coming back to the issue here, women nasi mukutaura zvemadzimai. Toda kubatsirana because madzimai mazhinji. Nasi ndikutaura zvevarume. Oh, zvevarume. Right. But vana Gribet nasi tutaura nezvana Gribet chazodzoka hedu nana Bridget uko. All right. Toda kubatsirana because kuvarume ikoko kune dambudziko sezvamami taura izvozvo kuti munhu azive kuprioritiza zvinhu zvake. Zvinotangira parelationship. Unoyatsoona kuti munhu uyu haasi kukoshesa relationship. My friends, doro. Unogona kungowana munhu anongoti shamai ndausi kutora takutenda wakati. Right. But ukaona munhu achiuya nenzira iyoyo, iwo ndiwo wamubvumira mulife yako kuti akucontrole kana kuti akudecidire maprograms ako, madaily programs chaiwo, because a daily program constitutes to the life program. Saka ukaona munhu anongoti zvese zvataurwa neshamwari wateedzera ausati wamachuwa. Ndizvozvo chaizvo. Yes. So izvozvo zvinokuratidza as a woman or yes, you are talking with women, not girls here, because zvinokuratidza kuti uyu munhu ane direction yakananga kupi. Yeah, zvinobatsira because zvinoda kuti munhu uone neziso remweya kwete neziso renyama. Ndizvozvo. Yes. So zvinobatsira zvikuru. I'm happy because nyaya dzakadai dzinobatsira kuti tionesane. Plus chinoitika ndechekuti dzimwe nguva maonero atinoita mukufamba murudo pane zvinhu zvatinogona kugadzirisa. And vanhu vazhinji aidha murume kana kuti mukadzi havagoni kuti sorry. Ndizvozvo. Sorry inoita kunge munhu ari kukumbira $1 million. But it's one of the simplest things chinogadzirisa a relationship. Exactly. Itori pride kusati sorry kai pride iyoyo. Pane musha ungamira here nepride hapana zvakadaro. Yes. So zvinobatsira, especially isusu kuvarume tinoda kungoti especially indakaona as a man. Okay, pane munhu ari kukubvunzai mubvunzo hanzvadzi yangu panapa. Batsirai munhu uyu. Handitika. Handiti mati kana uri munhurume, handisati ndambopindura zvese zvamamutaura. Mati kana uri munhurume handiti. You begin to think kuti mukadzi uyu akabva kupi kana ari musingle parent, zvizvo apindana nazvo and all that.
Now, pane munhu abvunza panapa anzi ko iwewe murume kana uri single. Don't you think ndozvifungawo kuti kana uri single chichakaitika? Wakadanana nevangani? Haushe here? Hauna kuomera here? Hauna mitemo inovhundutsa? Saka it's all about both sides. What do you say about that? Yes, zviri pese. But kana mapinda relationship, it's about transparency. And to make a choice out of what you are, because you can judge from how you are communicating nemunhu wako kuti munhu yakutaura chokwadi or kutaurira munhu pachena kuti uri kutaura hako but I don't believe your story. That way zvino clear the air than to pretend to understand someone. Yeah, true. Yes. Yeah, because ukada kuti anofunga ndinozozvigadzirisa zvandisiri kunzwisisa zvino create a lot of problems. But kungobudirana pachena motaurirana chokwadi, pane chokwadi chinorwadza but chiri chokwadi ende chinoramba chiri chokwadi. That way zvinogadzirisa zvinhu zvakadaro. Right. Coming back kunyaya ndiri kutaura ndeyekuti pandati munhu anenge akabva kupi nemarelationships uchitarisa ndiri kutaura nekuresponda kunenge kwaita munhu kuti pasina kana 5 days matojambira mumagumbezi. So it's both ways. Munozvibvunza mese kuti right, uyu munhu yaada kumhanyira kupinda mumagumbezi mukadzi uyu kana kuti murume uyu pachine zvimwe here, because pane pamwe paunoona kuti apa kwakungoshandisana apa. Right. Iye munhu uyu pamwe kuignore kwaari kuita akuzvibvunza kuti iye munhu asina kumboshowa some resistance, because kuti uzowana gold unenge wachera. So you must prove that you are a precious somebody. Yeah, that's right. Anyway, my brother, I'll just let others. I think vanenzodze kunzwa manzwa nditi pane vamwe vari kutoda kufonawo, saka maybe I'll drop you and let me hear kuti varuda kuti chiwo ndichimboverenga macomments kuti pane mimwe mubvunzere. But thank you so much for your support. I hope I'll see you when I come to Perth. Tombo kurukura zvedu samukoma nehanzvadzi kudai, so tichimbobatsirana zvedu like that. I'm looking forward to it, and I know that things are going to happen there. Yeah, let's hope pamnoya tinenge tiripo, because today I'm a fly in, fly out. Yeah, tinongoona nenyasha. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much. Ndinongokuona paFacebook apa ndichingoti mai ava ndinongoda kuzombovaona timbokurukura sei as brother and sister. Aiwa, Mwari vakatendeka, zvichaita chete. Yeah, sure. God bless you. Kana panoda kufona ndakudropa brother wangu. Thank you for supporting Australia Diaries. God bless you. Kana panoda kufona nhamba ndidzodzo +614 0586 4800. Ngatibatsiranei panapa. Kana uri mubvunzo uyai mubvunze. Uchafunga zvekutsvaga here after these 2 years kola. Vanhu vanga vachibatsirawo zvaone kupindura mibvunzo yakola uya wekutanga uyu. Sister Glad, maybe too personal. Pamakaita dambudziko, did you suffer from depression? Only answer if you wish. Oh, my sister, let me tell you this. Dihumba makombe, don't worry about it. I can talk to you about it. So she's asking me, did I fall into depression when I went through divorce, separation, and all these things? Now, I can gladly tell you, no, I did not go into depression. Why? Because I realized how I had made a mistake. I acknowledged the part I played in making a wrong decision. I accepted it. I started doing my own research, and I started praying like never before, depending on God, praying even kuti ndisatoita depression yacho iyoyo. Ukanzwa nyaya yangu ndopochaona kuti anga asiri mafanizi. Dai ndakaita depression, I don't think kuti ndaitomboswera ndichiya kuzobatsira vanhu pano kana kudini. Mwarika
I think he had a reason for it, he had a purpose for it, because even from the word go, pakazonyasota dismantle my relationship, anditi, my first marriage. Nyaya yangu yanga iri serious. Ndeye yekuti ndakabata shamwari yangu ichitoita sex nemurume wangu ex. Vari kutoita kwete vapedza. Ndakatovabata red handed, anditi. Now, from that ndinotozvibvunza kuti akomana Mwari uyu ndosamuchinzwa kuti nyanyotaura Mwari because God cushioned me. God brooded over me. He protected me and preserved me. Kuti ndiyo ndizobatsira umwe munhu panapa. Ndosanda kudza ini ndotaura zvinhu zvakaitika, zviri kuitika maraini mune zvakaitikira kwandiri. Mwari vakandiputira so zvokuti nanhasika the same way I feel right now is the same way I felt at that moment. Unoziva here kuti unotambura kusvika papoint yekuti musi waunobata. Anyway, what happened is I prayed and fasted for 10 days. Kwete zvokudzwa namufundisi kuti we are doing ma 10 days. I made up a decision. Ndega kuti ndoda kuita ma 10 days iwayo ndinamate. Mwari akasapindura ndikupfurira mberi over 10 days ndichienda because ndaneta ndoda kuzvibata ndega nemaziso angu kudai ndoda kubata ndega. When I finished the 10 days, Mwari vakandiratidza pachena kubata vanhu red handed like that. Nditi, but Mwari vakatondiputira ipapo vakandipa grace zvoti even nyaya it's so big zvokuti mapurisa akapedzesera involved, vanhu vachirowana vachirwa pamba pangu inini because munhu ane mukadzi uyu akanga achiita zvanga achiita nemuex wangu uyu akatsamwa akatanga kuputsa zvinhu kurova. I had to call the police kuti ezvo mondiputsira zvinhu zvangu inda kutozoita kamusinguru ini mondiputsirawo zvinhu zvangu pano ndosara ndisina kana chandinacho muchaurayana pamba pangu pano. I had to call the police. Murunzisa, Mwari vakandiputira vakandichengetedza kuti pfungwa dzangu dzisabatikana stereki nekuti ndakanga ndanamata nezvazvo. When you pray and God answers ga anokupindura asi okuchengetedza zvakare. Munoziva nyaya yaGideon yekuti show me a sign. Ndo yandakaita iyo kuti Mwari ndiratidze ndaneti. If this is not for me, show me. If there's something I'm doing wrong and you want me to correct it, show me. But Mwari vakandiratidza kuti it's time up. Chifumfurira mberi neupenyu hwako. Chekutanga ndakaratidzwa sign yekuti ndawaridza mubhedha wangu, ndaita zvese, ndiri kucleana mumba, ndiri kuita sei. This is serious guys. God can speak. Mwari vanotaura but pamwe pacho tine tichiramba kuteerera. Ndacleana ndaita zvese, ndapedza, ndakuda kurara, ndandiri ndega pamba ipapo nekamwana kangu kamusikana. Ndakuda kurara, ndakavhura magumbeze mubhedha mamakazara honye. Manzwa zvandataura? Mubhedha wandawaridza makuseni, ndachinja zvese everything. Kuona muine honye, kwete honye dzichiri kumera, mazikonye makuhombe. Handina kuunderstanda revelation yacho until God revealed it to me. Ndakakuratidza one kuti this marriage has been defiled. Haisichari marriage. There is an entity. There is an entity that has been opened. There is a door that has been opened. And this thing, chaora chinichi. Munoziva ndakunzwa vanhu vanoti chaora chinichi kaichika. Ndinogara ndichiseka zvavo. Ndinomboseka because zvine meaning kwandiri. Kunzi chaora chinichi anazvinzwisisa kuti Mwari vari kundiratidza kuti chaora. Makonye anowanikwa pane chinhu chaora. Anazvinzwisisa. Ndakacleana up, ndikapanika, ndikamerera, ndikadaidza mwana wangu, ndikafonera murume kuti kuno kwaita makonye. Akashaya kuti zvabva nekupi. Ndikachinja everything but I could not even sleep in that room zvokuti ndichitotaura nemuda ndinonzwa kumerera so kunyanganywanyonya. Ndikaenda kunorara murume mwana wangu. Anditi handina kuzviteerera, handina kunzwa voice raMwari because ndakudza kuti ndandichiri kuita sei kukura mukunamata kwangu nemukutenda kwangu. Handina kuzvinzwa kuti zvikuenda nekupi. But musi iwoyoyo along the way Mwari when God was speaking to me zvakuchizo from makonye to catching people red-handed kudai so kwakutozoudza munhu stop what you're doing. Uchiona murume wako achiita pull out wakamira kudai so no protection. Pano vangaseka vanoseka, vangataura zvavanotaura, but reason ndiri kuya panapa ndeyekuti handidi kuti umwe munhu apindane nezvandakapindana nazvo. Maybe unokwanisa kunge usina kuprotectwa kana kupreservwa sezvandakaitwa inini, wozoshaya kuti zvakafamba sei, wotanga manje kuchiita depression yabvunzwa nahumba makombe iyi. Saka teererai zvandiri kutaura, mobva mazvibatisisa, moimplementa, moita vanhu kwawo. Mwari vakatendeka
vanopa zvipo zvakanaka kuvana wavo, vachakuwanira wako, uchawana wako, uchachengetedzwa. Ndoda kuti muzvibate, muite zvinhu zvakanaka. Pandichauya kunyika yauri ikoko, tichitaura one on one, uchitaura kuti Auntie Gladys, makambouya paplatform muchitaurawo nyaya dzakati, ndikateerera, Mwari wakazondiropafadza. Ndine musikana panapa wandakangouya ndichitaura kuti shamwari, siyana nezvauri kuita, munhu wauri kudhila naye, siyana naye, Mwari vachakupa wako. Inini ndinoita zvinhu zvine matestimony, handibhadharisi kunamatira vanhu. Forget about that. If I'm praying for people, handibhadharisi, and usually I do my mass prayers because handina time. I'm a businesswoman, I'm an entrepreneur, I am a wife, I am a manager, I am an author, I am a pastor, I'm all those things. Ndeita nyaya yecharity nezvakawanda, handingakunamatiri one by one ndikakupedza. Saka usually ndinoadvertise pamapage yangu andapina pamusoro apo. Ndongoti isai minamato yenyu, isai marequest yenyu, mapetitions yenyu nemasupplication. Tonamata, handinamatiri munhu, tinonamata tese. Mwari wotipa mhinduro dzedu, tofamba negwara rakanaka. Anditi, musikana wendamuudza izvi, akabva atofona, akanga afonerawo something business, akachema, munhu atori nezvinhu zvake, akachema akati mama ina anofonera izvozvo, but nhasi chaiye ndandifanira kumake a decision about this man. And mabva mandipa direction yekuti ndizive ndoita sei, ndakutosiyana nazvo. Achingosiyana nazvo, haanombogara nguva yakareba, chaiye anobva kuna Mwari akauya. Izvozvizvi she's engaged, she's getting excited about marriage. Ndo zvinoita Mwari watononamata. Saka guys, inini anoita depression, asi ndinoona sekuti kubata kwaMwari kutondiprotecta, kuti ndikwanise kuzobatsira vanhu, and I can safely say kuti zvanga zvitaura my brother kuti unoda kutarisa kwauri kubva kuona kuti munhu singuru zvazodai. Guys, kune masingle parents akaita masingle parents because vakanga varoorwa nevanhu out of desperation, vasina kunyatsotarisa zviri kuenda nekupi. Haasi munhu wese ari single parent asina direction, asiri organized, but immaturity inokwanisa kunge yakakuthrowa. Zvandakuudza izvozvo zvokuti munhu anokwanisa kunge asina kutarisa mared flags, asina kunzwisa kuti munhu ari kuenda kupi, mannerisms, character, attitude, kutya Mwari, kudhakwa, madrugs, zvinhu zvakadaro. Varume vamwe they are manipulators, they lie and all these things. It takes wisdom inobva kuna Mwari kuti toziva kuti munhu ari kundinyepera. Zvinotokupa wisdom inobva kuna Mwari kuti uzive kuti munhu uyu zvaari kuita izvi hazvina kwazvinondiendesa. But people make mistakes. You cannot judge people until you sit down and talk to them. You are not allowed to judge people because of their past, because hauzivi kuti chakavakonzeresa kusvika pavari chi. See, I'm your perfect example. My first marriage did not work. I put all the effort. I did everything. Ndikasakuudza kuti chi chakaitika wanga uchizviziva. Haungouyi panapa wototanga kuti iye musingle parent ndiyo chi chakambetika. Inda vakarambwa hey zvakazodai. No, we don't do that. Now I'm a successfully married person wokuti murume wangu ka haagoni neni, haatozivi kuti oita sei neni. Some of you have seen him. Ndinomboya ndichiita ma live streaming naye pano. Ndinomboita ma live streaming naye kuma pages kwangu. Sometimes he comes answering questions for people. I've made so much progress from the time I got married to the right person that God ordained for me before the foundation of the world. Zvokuti zvese zvinotaura vanhu zvokuti those who know me, handidi kuzvikwidza kuti ndege yemashanga ndichizvielevheta ndega. Vanondiziva handitika. I have made so much impact internationally. Internationally, because I decided kuti handisi kuzodzikisirwa neumwe munhu, handisi kuzodzikisirwa nemwana wamainhingi, handisi panapa sit down and wallow in my pain. I'm not going to sit in a box yandirikiswa necommunity ndichiudzirwa kuti hey chichi wakarambwa saka unofanira behave like this. Upenyu hwangu hwakatanga kutozofamba after I got divorced from my first marriage, because I made a lot of mistakes. I did a lot of foolish things because of immaturity, and I had to be objective with myself without blaming my ex-husband for everything. No, I had a part that I played in making the wrong decisions, in doing the wrong things, but I had to make corrections. I had to pray. I had to make amendments for me to be the person yandakanzi naMwari ndinofanira kuita sei kunge ndiri. So I want you to understand kuti kujaja munhu necover hazvina zvazvinobatsira. Kune vanhu vamuri kuti vacho havana vana vasikana asi vakabvisa nhumbu 7 vachirasa vana mumabhini just because iwo wakadecide kuchengeta mwana wako haisi mhosva. A lot of people vanofila unge sekuti zviro anyway handina mwana newe saka I can move on. Handina chakazodai, but wabvisa nhumbu ngani, vana vangani warasa mubhini. Uyo akachengeta zvake mwana wako uyo, Mwari ngaakuitira zvakanaka. Mwari ngavakuropafadze even pamafinances ako kuti ukwanise kuita sei kuchengeta vana vako, uzvichengete, usaita desperate. I pray for financial breakthrough for you. I pray that God will sustain you in the palms of his hands. You will become your salvation and your hiding place.
kuti Mwari vakupe spirit of discernment ukwanise kuona kwauri kuenda, uchicherechedza kwauri kubva, kuti zvinhu zvite sei zvikufambirawo zvakanaka. So I hope I have answered that question. Ndiri kumboverenga futi ndonoti pane umwe right, pane munhu ati panapa kune varume vanoti uri mvana wakararwa kare saka unorambirei. Just because you are coming from a relationship yakatadza kushanda hazviri kuti ndokupa passport yekuti hanzi unofanira kurara neni or whatever. If you value me, you know what to do, you know what you are supposed to do. Just because ndiri mvana hazviri kuti ndofanira kungorara nemunhu wese wese, ndofanira kuita lusi. Kune zvirwere ndakuudza kudhara, people are dying, it's not a joke, vanhu vari kufa. Saka kana uri munhu ungoti no I don't care, zvinoonekwa here kuti ndakamborara nemunhu, ndiwo unokuwara, ndiwo unofa, ndiwo unoabhizwa, ndiwo unostresswa, ndiwo unodepresswa, ndiwo unoita anxiety. You go to look after yourself. Ukatoona munhu anotokuudza izvo kuti ndiri kuda lula because uri mvana, chibva watoziva kuti it's a red flag. That person is lustful. Ilust haisi love. Okay, I hope ndabatsira munhu ipapo. Deliwe Nkwena, I have ndakureplya, ndakuisira phone number yangu. You can send a message, you can inbox me. Ndokudza kuti unowana sei bhuku rangu Another Chance. Anditi andina WhatsApp group asikana. I'm so sorry, I'm too busy. Andina WhatsApp group and I'm not very regular here paSIS MELLY. Kana ndaona mukana ndinouya ndongotaurawo zvanenge ndanzwa Mwari vati nditaure. Kana zvinhu zvaramba unopfurira mberi noupenyu hwako. Handidi kunzwa vanhu vanofane kurohwa nevarume, kufane kuabhizwa nekudini, kuti hanzi ndofira pano. Please, you have a purpose and a plan and a passion to fulfill. Mwari vakatendeka, pfurira mberi noupenyu hwako. Kana uchiabhizwa, siyana nazvo. Handiti pane time yekutaura, pane time yecounseling necoaching, but some people are so rigid. You can't move them, you can't do anything. Move on with your life. Mwari vanokuvhurira musuwo. I don't encourage divorce. I did the best I could to try and save my marriage, but ndikaona kuti zvakutozondikonzeresa my own life. Ndingada ndakauraya munhu ndiri mujeri inini, muri kunzwa? I could have killed someone ndikapinda mujeri, but even vacho akarara nemurume wangu ndakatomubatsirawo kuti marriage yake kutoita counseling. Ndopakatangira counseling dzake idzodzi. Atori nemurume wake izvozvo, ndakamubatsira kuti iwe anditi wadzidza, I hope wadzidza, pfurira mberi. Hatichari shamwari zvedu, but ndakangomutopfurira mberi, uregedze zvauri kuita. Ndimwari wangu achida kuti uonekwe mabasa ako aya musati mapfurira mberi. But anyway, now editor Chirodza, ndakuudza kuti kana makuya kuinbox kwangu, kana makuya kubasa kwangu, I'm a relationship coach by profession. I'm a neuro-linguistic practitioner by profession. Sangana wakuya unobhuka wobhadhara mari yako. Inini handiri paSIS MELLY pana ndichita zvokunyepera kana kuti ndinozokuprofessional. Kana ndiri kukunamatira ndokunamatira mahara, handikubhadharisi munhu kunamata. But kana ndakuita zvebasa rangu ndakubasa. Saka kana usiri kukwanisa kubvunza mubvunzo wako apa uchida kubatsirwa as a process, that is an issue of another day. You can feel free to contact me. I will coach you. I'll do the counseling. It's a process. I'm just telling you, it's a process. And my testimonies hobo. Enda kupeji kwangu munoona evanhu vandinobatsira vachidzoka nema testimonies. But inini handiti zvokutombo kusekera kuti hanzi chichi ndichikunyepera. No. I'm a professional and I'll help you as a professional. Ndokubasa kwangu ikoko. So kana uchida kuya kuinbox kwacho anonzani boy. Editor meno huya unongouya my sister or my brother, I don't know kuti murume mukadzi. Feel free kana uchida kuya individual coaching, ndine website yangu, everything that you can book, you can do all those things. Munouya mobook torwa basa. Monique Saunders, women need to hear this because don't wait until the worms start showing up, run with your life. Linda Mapo, come and hear vanhu vari kutegana. Ndaiti ndikakuonai ndavhura notification yaSIS MELLY ndobva ndatovhara, but nhasi ndazotoona kuti ndairuza zviro kwazvo. Gertrude, Mwari wakuwanira nyasha darling. Tongofira yekunzi mvana. Aiwa kwaniko, usafai wewe, enjoy your life. Kunzi mvana achisi chituko icho. Maybe wakaita mistake, maybe wakasangana nemunhu ari rejected, ane ma childhood traumas ake asina healing yakaita, ane ma previous issues ari unresolved, asina mbobvira adiwa even newabereki wake, vamwe vakakura vari abused, maybe wakangowirawo
ukaita mistake, just be objective, sit down, reflect, do introspect, retrospect and extrospect. Do that, be objective, correct the errors, correct mistake. Kana uchida individual coaching, come, ndinokubatsira todzidzisana. Woita munhu ari straight, woziya zvauri kuita. You'll be able to see kuti red flag ine handiti zvekutamba ndoro basa. Ndoro wabasa handiti zvekutamba, and ask those I've helped kuti vanokudza kuti mai ava vasekereri munhu kana yanguva yecoaching, because I don't want you to end up in a situation senge yandakange ndave nini. No, we don't play those games. Ndoda kuti mufare sekufara kwandakuita. My mom lent me your book. I still haven't finished it, but I have to go and read it today. Iwewe Penelope, read book irosha. This is one of my Aussie girls here. Mwana kuno kwedu ku Australia kuno. Penelope, read that book, my darling. Read it. I know what I'm talking about. And I know pedza kuverenga book iro. God bless you, my dear. Thank you for your support as well. Nditoshamisika pane vanhu vakawanda vedu vari ku Australia vari kutondisupportawo panapa. Thank you so much. Tamari, thanks sisi wangu. I call you wangu cause mune denhe reruzivo. Munoziva kuti wasi chirungu ndo changu kasaka shona nombondinetsa kuverenga. Right. Anyora ndogona kuzverenga izvi. Good morning makadi henyu. I just want to thank you for all you do. I used to follow you zvakanyanya. All you ever said, I implemented it. I stood up with God and was never desperate for any man. I focused. I started building my life alone till sometime in 2020 when I met a man in one of my travelings to Canada for my conferences. We talked Jesse but realized kuti munhu who had his own issues, but he was transparent and everything was put on the table. Tikaenda kwese and I accepted him because he was serious and everything worked well. Rambai muchidzidzisa madzimai. Let a woman work, stand for themselves. Let men stop sleeping around. Let them stop being desperate. Oh, that touches my heart. And I'm going to my testimonies. You see what God is doing. Isu tine zvine evidence ka tingowawa titi chingoyapa chingoti hukura tivi kuzohukura pano. Hands wear the title Mvana with pride. Now let me tell you this. Usasura chiswa box nevanhu kuti Mvana chakadai. Take your, in my book Another Chance, I explain to people kuti there is what is called assumed identity. And assumed identity ndizvo zvokunzi Mvana izvozvi uyu kwa uyu ane vana vatatu iri zirombe iri uyu asingawani basa asina. Those are titles that you are given by people as an assumed identity. Koita anonzi assigned identity yaunopuwa even nevari in authority over you kana vabereka. Iri risingateereri iri ramusoro muhombe iri remazikumbo akabhenda iri. That is assigned identity. Put it in the bin. Put the assumed identity in the bin. Take the divine identity. Mwari vari kukuti Mvana here iwo. Is God calling you a widow? Mwari vari kukuti shirikadzi here? Mwari vari kukuti nherera here? Mwari vari kukuti iri remusoro muhombe here? Mwari vari kukuti zidofu here? Chanzi naMwari uri ndo chauri. Chinonzi naMwari unogona ndo chaunogona kuita. You can do all things through Christ who gives you wisdom and strength. Usaswera uchizvipa mazita. Never do that to yourself. Be prideful of who you are in Jesus. Mwari vari kuti ine future yako. Mwari vari kuti chine zveupenyu hwako. Buda mubox rawakaiswa necommunity yako. Buda mubox yawakaiswa neextended family member yako. Buda mubox yawakaiswa naex wako. Buda mubox yawakaiswa nechechi yako. Zvimiririre sedunga munhu woita zvinhu zvakanzi naMwari uiti. You have a purpose to fulfill. You are worth hearing and worth listening to. You have to put on your identity with pride. Kuziva kuti this is who I am. Be a person who is assertive. Be bold. Be tenacious. Usaudzirwa zvokuita nevanhu. Mugotipa signal atete part 2. Please. Okay, when I come here for part 2, maybe I need to get a flyer. I'll do a flyer. I promise you before the end of the week. Ndichaita flyer rangu. Ndorisa pana pa SIS MELLY. Because it seems like a lot of people are interested. They want to know men and women as well. Ndichaisa flyer rangu ndodzoka panapa. Tobatsirana. Handiti? But already I have followed. Oh, thank you. My way ndanonoka kumuka. Ndabatira program quite helpful. Morning CC. How do we get your book in New Zealand? Now, vari ku New Zealand uko ndokumbirwa kuti Florence Mika, my darling, please inbox me.
Gladys Mutongoreya ndapinda mazita angu pamusoro apo. Inbox me ndokudza kuti ndozvifambisa sei. I can post it to New Zealand for you, okay? But munongondi inbox kuti ndiwane ma-address and all those things. B Mas, where are you, darling? Where are you? Vari kuda another chance. Bhuku rangu rinonzi Another Chance. Those who want to learn intensively and more. I can't give you everything here. Zvese zvanachitaura izvezvo, it's written in detail mubhuku rangu. Vada bhuku rangu, unokwanisa kuenda inbox. Ndokudza kuti unoriwana sei, because in different parts of the world ndinoritumira zvakasiyana siyana, handiti? So feel free. Feel free. Morning Tete, watching from Botswana. I love you. Varume vane pride. Inini manje, I don't like that. Andidi vanhu vanoisa vanhu mubox. Andidi izvozvo. Kana wakutoti varume vane pride, zvakafanana nemunhu anouya pana kuti varume vese imbwa. Vakadzi vese mahure. We don't play that fun game. People should be treated individually. People should be honored individually. People should be corrected individually. Because kana wakasangana nemurume ane pride, woti varume vese vane pride, iwe wacho ndiwo utori nepride. Itori problem iyoyo. Atiiti zvekugeneralize zvinhu panapa. Haasi murume wese ane pride. Haasi murume wese anohura. Haasi mukadzi wese hure. Haasi mukadzi wese imbwa or whatever. Munhu anobatsirwa. Some people, they lack direction and guidance. Ignorance chaiyo. Ongobhuruswa nemhepo, oita zviri kuita oshamwari nani. Zvinhu zvokanganisika. Chaanongoda chete i-direction. Ndati enda munoona ma-testimony kupage kwangu. Ko humba makombe. Ko ozi tinoriwana papi. Uri ku Australia humba makombe. Kana uri kuno ku Australia, just inbox me, I'll post it. B Maz, I'm in UK. I need it as soon as possible. Inbox me. Rinobata munhu wese anoda any second chance in life or second marriage chance. Right? I did not say my book is called Second Chance or Another Chance or bhuku rangu rinonzi Another Chance, not Second Chance. Which means you might have even gone past second, third, fourth chance. God is a God of more than 2 chances. Because ukada kuzviti second chance, ungada wakafakarika iwo. Mwari ndi Mwari wema-chances akawanda, kwete just one. Good afternoon, Tete. I have a question. What about if introduced me to his family, but he doesn't talk about marriage? Is he serious? I'm confused. It's Now, zviri kumbofamba sei kuti iwe unozosvika pakune regai ndiverenge kuti munzwe zviri kuvhunza munhu. Maiwe, bhatiri rangu rakupera. Good afternoon, Tete. I have a question. What about if introduced hanzi to family 4 years hapana zviri kuitika? Makambenge maenda kumba ikoko kunointroducana, musati maziva kuti muri kuenda kupi sei? Wanga uchizoenda nointroducwa, iwe usiri kuziva kuti muri kuenda kupi. Alright. Mapedza kuintroducwa kwacho, pamwe unotopamwe yauri kuti ifamily ka ifake family iyoyo, because hakuna munhu anointroduce munhu kumba kwawo asati akuziva zvaari kuda. Maybe wakamumanipulata, maybe akakunyepera, maybe haachada. Saka manje kana uri kudanana nemunhu wausingagoni kutaura naye, rudo rerudzi uri kumutya. Anditi marriage or relationship has principles and it's about communication. Uri kugara nemunhu wacho hausikwanisa kumubvunza, wobvunza nini? Anditi munhu wacho ndiye uri kudanana naye. Go and ask him. Kana asiri kuda, move on with your life. What's the point of you staying in limbo land? Uchingofunga maybe. Uri kumutya, ndo sign of desperation izonzo. Kana munhu uchimuda unomubvunza kuti iwe tiri kuenda kupiko? You introduced me to your family 4 years ago. Up to now, hapana kana action, direction, kana zvari kumbotaura or anything. Tiri kuenda kupi? Bvunza ka munhu wacho. Ask that person. And the person will answer you. Azvitombonetsi izvo, anotokupindura wotoziva kwauri kuenda. Anditika, I think I can safely say morning, I'm watching in South Africa. Anyway, guys, I think I've done whatever I have to do. God bless you. Bati rangu rapera. I'll talk to you soon. Vari kuda more about me, munonditsvaga Minister Gladys Mutongoreya page. That's my page. You can also look for me. Let me just put it here. You can also look for me, Minister Gladys Mutongoreya. Or
dating and marriage coach Gladys. Okay, so those who want to follow my pages, ndo mapage angwa andira, these are my pages. Vanoda kundifollowa, vanoda kutera, vanoda kunamata neni, mass prayers dzandinoita, things like that, follow me on my pages. And onzi chiko I love you guys. I'll see you soon. I'll do a flyer kuitira kuti muzive ndiri kudzoka panapa ndichitaura zvevakadzi riini. And God bless you. I love you so much. Bye bye.